Ndadzoka manje muri yeZimbabwe nezvinhu zvanyatsoitika zvakonzeresa kuti zvoni kuitwe postponement kana kuti bail judgment yaComrade Nyoka Mabhunu ipostponed. Nhasi ndiri kufara zvisingaite nekuti maZimbabwean vese tabatirana ZANU-PF nenzeve kudai so tikairovera pasi kuiti bra. And I'm so happy, I'm so excited nezvinhu zvakadaro zvanyatsoitika. Ende kana uchingoripo futi panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF uyaitiirove paper 2. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboykane, vabroke, vachoboke, vatambise mari zvavakaita asi vasina results masvinu ane musoro avanozowana. So nyaya yaitika ndeye kudai so. Munokuzwa kuti nguva zhinji takamirira tichida kunonzwa kuti judgment kubva kudhara tichiva pa time. Saka nhasi vazongoti tiri kupostponda futi judgment yebail kuti zvoni nechikonzero chekuti vari kuti vanzi hatina kukwanisa kunyatsoita go through mapapers tichinyatsomaningina, but isusu we know very well kuti time yatakavapa yakareba, time yavakapuwa yakati rebei yekuti vapinde. But here it's a topic for another day zvayo, because ivo vari kuzocomplainawo futi the other issue yekuti zvoni magetsi imwe nyaya futi yanga iri kukonzeresa iyo malaptops avo anga asina moto. I don't know kuti malaptops ari kushandiswa zvidhura zvekuti hazvisi zvine mabhatiri ati we know 5 hours battery these days, malaptops 4 hours battery depending. But nini ndatoti zvangu semunhu wokuti ndanga ndakazvitinya munhu asina kuda kubudikira pascene, asi dai ndabudikira pascene ndaigona kutovapa kana rimwe battery laptop, because isu malaptop tinenge tine 5 but ayo idzodzo haisiri nyaya dzacho dzekuti tichitaura nezvaizvozvo. But chanyatsoitika panapa ndo zviripo kuti zvoni vari kutaura kuti magetsi ndo yanga iri imwe nyaya havana kukwanisa kuita go through chinchi. But inini ndakuanalyzewo nyaya yandiri kuona mabudiro aita maZimbabwean, mabatirwo anga akaitwa ZANU-PF nzeve kudai so ndeyekuti jaji apindwa nechando, atonhora seaizi, abroka padhiri rake, kuchoboka kutoona kuti nini. Saka inodyikika aidyikike ichigananda protestants panganingoronga va pakarongwa judgment yezvigananda. Munoziva inonzi judgment yezvigananda yekuti shamari iwotoedhirekaneso chingototora kuti komana wengati unongonopinda mukati atodhipotwa atouya kunoku titomuta zvatitomita naye timite sandwich like zvavari kutaura zvaizvo zvekuti anzi anogona kungonoitwa sandwich yoiswa pakati pechingwa, yoiswa slice yoiswa pakati pechingwa osanganiswa kudai so like zvavanga vari kutaura. Saka judgment yatadza kubuda. Inini ndo zvandakuanalyza zvangu ndikutarisa maonero andaita nyaya yaitika paground, because maZimbabweans vabuda in numbers. Isusu takatobuda, pane aibuda achitaura kuti vanhu musaende muchasungwa home affairs, musasungwa nepolisi. Pana omba mbono wasungwa here naye Mazimba aripo here wamaona asungwa. Saka anonyeba ndiani? Tisataure mazita, asi tiri kungoti maZimbabweans vanhu vekuti vakakwanisa kunyatsoteerera vakanyatsonzwisisa tikavaudza kuti ZANU-PF inobatwa nzeve sei kudai so ichiroverwa pasi. Saka tikuti yabatwa nzeve ikaroverwa pasi ndo zviri kungoitika iko zvinezvi. Hatingazoti ava vemanhingirikini tovaudzira kuti munofanira kuchitonga sei chinhu ichi next time kana muchiningina ibasa ravo ngavaite, asi takamirira kuda kuona judgment kuti what is about to happen. Tonyatsoonzwisisa but judgment inenge yabuda vanenge kuti saka ndambo time kuti ndimbonyatsoita go through zvinhu zvangu kuti zodidi. We know, we understand, tichimbodidiko chaiyo yacho inenge iri kuti chii. Munhu wese akaisa ziso rake ipapo panyaya iyoyo, munhu wese akaisa ziso rake pajudgment iyoyo. You know sometimes unogona kuzongooneka kuti nini there is no way pandingazokwanisa kuriska basa rangu, pane maziva vanhu vese akawanda panzapa. That's why ndakumeka zvakundibatanidzira nyaya ndakuibatanidza kuti mumwe munhu akatotanga atoziva dhiri racho rese riripo kuti aitoti musaende ikoko kana musina mapepa, musaende ikoko musina mapemiti, nekuti munozobatwa nehome affairs, munozobatwa nepolisi kare. Achiri nembori nebepa racho ndianiko? Hapana. Asi izvozvo zvekuda kuti mumwe munhu aida kupinza fear manje unonyatsoona kuti gananda. Saka zvigananda tiri kungoti zvabroka, zvigananda zvatambisa mari, ndo nyaya iri kungonyatsoitika. So ipapapa yapostponedwa iko zvinezvi taakuchimirira kuti musi wa12 wacho chichi chanoitika. And I wish and I pray kuti maZimbabweans vakwanise kuduplicate number yanga iripo. Kana zvichiita mazimba tiri kungoti ngaingorowa times 2 number iyoyo yanga iripo. I think izvo zvinokwanisa kutifambira, zvinhu zvinokwanisa kutendera kumberi wakomana kuti that comrade wo amana munhu akabuda achita haadi ZANU-PF kuti ZANU-PF amana ka let it be clear sekutaura kwaanenge achingozviita kuti haidiwa yakanganisa handiti atiti munhu yeye obva atonzi otogadzirirwa nyaya tugananda tuchichi
those issues zvinhu zvokuti zvinenge zvisina kunaka. Saka apa takamirira kuona musi wa12 kwacho pachazoitwa chichange chakuzoitika ipapo toona kuti comrade vachabuda, but nyaya yacho takatarisa guys it's unacceptable, hazvisi reasonable kuti tingatonzi nyika munhu atadza kunhingirikina nenyaya yekunzi zvoni hatina kunyazoverenga nyaya yekuti magetsi chinji chambodaidai. We understand magetsi amboenda for sure, that's true, magetsi amboita se ambodaidai, but not zvekutoenda zvembiri zvezviya yaigona ngopostponed kwakunzi igatipa judgment yacho na 2 o'clock, but it's up to them. Hatikwanise kuwaudzira basa ravo hakwanise kuvajaja, asi tiringoti aiwa judgment yange yakamirirwa kuti panzwikwe kuti muri kuitongawo sei nyaya iyoyi, ende vanga vakatariswa nevanhu vakawanda maorganizations akawanda. Nyaya iyoyi yange isati yatanga ida kutozotanga kuti itozotanga kunyazotaurwa nezvayo sterek ichatanga kuita noise like zvavanga vasina kuita se kufungidzira, because hazvisi zvinhu zvekungoti gananda chotonzi chotogananda kubva kwachinenge chigananda chobva chanhingirikina. Kozoitawo vamwe amene kuti kudzimba dzavo hakugarike here ngoti tsveya vachingoenda iko kuda unoswera inovhiringidza unoona vamwe kutukana nezuro ningo kazodai ningo aka kana mangodawo kuuya ingouyawo muri in solidarity with munhu kuti zvinhu zviite se zvifambe mushe, kwete kuti maakuuya kuti unogarira munhu kuti muda unotora munhu mazimba. Anyway ndo zvaitika hama dzangu, inini ndatofarawo kuti ndakwanisa kukuudzai nyaya sekupromisa kwandaita kuti ndichakuudzai zvese zvichange zviitika. Si reason hombe nyaya yelaptop utaida moto ndozangu zokutanza tokwanisa kunyazoita go through manhingirikini acho madocuments acho emunhingirikini hakwangonzwa pangonza tokwanisa ta go through mapapers zvekudaro what is the reason naishamari, but what's that malawyers ngototi ayo nyaya yacho arikutaura kuti magetsi ambonetsa saka laptop yake yange isina moto. That's all. Iyo it's up to you, iyo munojajawo mega mozondiudzawo kuti munenge muchiionawo sei nyaya yacho iyoyi. And let's hope ndataurawo mune zvakanaka hama dzadiwa, handinawo ndatukwa ndangoti ndiyo explain zvaitika kukoti yaComrade Nyoka yemabhunu nekuti munoziva kuti inini nyaya yemetizhin changu kungotaura nyaya chete handina yakawanda inoida kutaura. So I'm done with you guys. To those who are in South Africa vanoda kuregisterwa makambani avo bvavhurwa ma-FNB business account but usina work permit kana kuti study permit, pane vanonzi ve-education research ana Owen vanovhura zvinhu izvozvo, vanozvigona chibasa chavo vakachimaster. Please contact him on the numbers that are showing on the screen. It's number dzavo idzi, garai mataura namukoma Owen papapa muregisterwe makambani enyu movhurwa ma-FNB business account. Zvaya zvekukumbira munhu kuti akuisire mari maaccount make mwana munhu akatiza zvaa zvinhu zvekudhara hama dzangu. Chirungodiwa passport yako yonayo iyoyo inoshanda kuti uregisterwe uvhurwe FNB business account wobva uvhurwa woregisterwa company. Handiti pane madhiri mamwe esa uchada kuzoita kumberi uko zvinenge zvakukurerukira. Mangwana ukabata tenda unongoti I'm a registered company, wakutokwanisa kupuwa kana tender subcontract kune vanhu vakawanda vanozvinzwisisa. Kuna umwe unotoita basa nemaoko chero utonyazo chibasa ndinochigona but why ndisiri kukwanisa kuwana mukana yakadai. It's because hauna company registered. Saka chimbotiraya mukoma Owen ishasha. Kozoita vamwe vakavhura makambani ari kunetsa mukunetseka nenyaya dzemabookkeeping dzedziya kuti zvikunetsa kuti chii chiri kutadza kunhingirikina. Unoona ngorutobirwa kaurushawo tiri kubirwa papi zviri nyore futi. Education research chibasa ichocho chavanochigona ishasha cheche vabate vakuitire ipapapa unozonditenda later. Kozoitawo vamwe vanozodawo kuti mukana tiri kungomuka mukuwa mazuva ano kuti unongoziva kuti handingazokudzei madhiri ese kana musati mabata Owen we-education research kuti akuitire chibasa ichi.